ndinozi Jane Manjoro pa block Gwaku village kutaura kwaMutare. Mwana wangu yanozi Takunda Munyama. Ndakamubereka 2007 21 June. Waane makore 14. Haana chaanokwanisa kuita. Mwiri wake hauna health, hauna utano. Uri kukura ku one side rake left. Side rake ndo rinokura. Ndo zvaari. Wakaomarara mwiri wake. Haana chaanokwanisa kuita. Ndinomupakisa, ndinomuzwira nyota, ndinomuzwira kuti uri kurwara. Haana chimwe chiro chaanoita muupenyu, ndinomubvisira mutambo. Ndondopfekedza ma-t-shirt, matsoto kundopawo zvimazambia zvekupfekedza. Upenyu hwacho huri kunetsa kurarama kwangu. Ngedambudziko remwana uyu ndaane nguwa. Ndakatomira kuenda naye kumadhokuta ngekuda kwekushaiwa mari. Pandapedzisira kuenda naye ndakazi ndiuye ne$21 ndikaishaiwa. Saka handinozombokwanisa kuzomboendazve naye kumareview. Ndizvo zvaari mwana wangu uyu. Une dambudziko guru. Saka vanenge vachidawo kundibatsirawo. Namba dzangu 0777 360 591. Ndidzo namba dzangu. Namba dzangu 0777 360 591. Ndidzo namba dzangu. Dzinobudisa kuti Jane Manjoro. Kana paine vanenge vazwawo kudawo kundibatsira. Ndinoshuvira kuti dai mwana wangu aonawo wheelchair. Nekuti side rake raanorara ndiro reku left iri. Uye une nguwa zvekuita maronda rake seiri kubva kudziso kukuya kunze kudai. Zvechibata mutsipa mwake kuya pachifuwa. Une nguwa yekuita maronda nekadza iro ringi. Ngekuramba akarara ngeside rimwe. Haakwanisi kurara neiri. Iri akarara naro unotobva akwidibira muromo. Side rakamurerukira kurara iri. Sokura iroro. Side raanorara naro. Utano hwake huri kundishupa. Saka vangada kukushanyira vangakuwana ipapi vangada kuuya nerubatsiro. Vangada kuuya nerubatsiro vanouya kwaMutare kutaura kwaGwaku village block. Voti toda kusvika paMunyama pahamudamu. Uriona kuti anoenda fema dziko rekufema. Unoti kana akanga echifema kufema kwake kunonga kunomunetsa unenge anofema nemumukanwa chete. Mhuno mwake handifungi kuti unokwanisa kufema ndiyo nekuti ndikatomuvhara mhino yake. Kana pendinombokwanisa kumbopuwa matablets paya kuti ndimbomubatsira nawo ndikamubata mhino yake haakwanisi kufema. Zvakare haadi kuzwa hutsi pekugarawo pakasununguka chaipo handinaba. Ndinoshandisa imba imwe ndiye ndinorara naye mwana iyeyu. Saka upenyu hwacho huri kurema. Haakwanisi kufema zvakasununguka, haadi kutonhorwa. Kundya kwake kunonetsa.